ndauyo nenyaya yakamhangarwa naWelma mupasidzanwa achimhangarira Simbarashe naDombo. Iyi inyaya yakapinda mudare, yaifanirwa kupinda mudare musi wa 11 October. Zvino Simbarashe ari kuramba kuuya. Dhomba yatarisira kuti ipinde musi wa 18 October haana kuuya. Pataitarisira kuti ipinde izvezvi nhasi haana kuuya zvakare. Haana kutsanangura chichamukonesa kuuya kudai. Iyi inhau yemaseduction damages yekuti vane zvivimbisano zvavakambongoita, vakambotorana semurume nemukadzi. Welma ndobva azotizwa, ndobva asiwa. Wakasiwa wane mwana? Ndandisaka toona mwana. Ari kupi Simbarashe? Izvezvi hazvisi kuzivikanwa kuti ari kupi, asi anogara muNetbank. Anotraseka sei? Anowanika kubasa kwake nekuti kumba haatogara, anogara kubasa. Basa kupi? Anoshanda paSt John's, pasafe station paSt John's. St. John's ipi yacho? St. John's School. Pane maSt. John's School mairi. Iri paBorodeo. PaBorodeo. Rough Valley. PaRough Valley. Ni petrol attendant. Ayo anoshanda pane trailer iri pakona tichingotenda kuenda pasafe station. Pane trailer iri papo yakanzi Medical. Ndo maanoshandira. Akapuwa here someone, makamupa someone here Simbarashe. Paanoshandira kugara pasvika. Saka munhu ari kuzvidzata. Akatosaina. Asa kutumiwa polisi unotora. Ambarara mukati wezvitoro Abanye ana chiBorodeo. uzongana nepolisi. I think it's a warrant of arrest land of Borodeo police station. Mama details avo munawo. Ndo nzira yatingatoshandisa nekuti hatikwanisi kuenderera mberi nedare kana achinge asipo. Because dare mutemo unenge uchiti maedza nzira dzipi kuti mumutsvage kuti auye. Warrant of arrest ndo imwe yenzira dzacho. Saka tikamhanyirira kuti regai tiite zvatiri kuita iye asipo, anongoti pamakagara dare ndandiri kuchipatara robva ava nekati. Then zvatagarira pasi tikataura zvinoshaya basa. Saka I think better tiise warrant of arrest tikaenda kuBorodeo police station. Mapurisa ndoenda vomutora. Kana mapurisa vamutora, mimi tokuzivisa kuti munhu wenyu akabatwa nemapurisa. Tokudanai moya kudai. Unfortunately, ndo vanhu vacho vatosangana navo ivavo. I think we can take the initiative to check the criminal law kuti inoti kudii baba kana uima seduction damages kana munhu asinga comply like this. Imakagara mise kwenguva yakadii? Tinotogara tese nekuti iye anga atori nemukadzi but anga asina kutaura nezvazvo. Nehama dzakewo dzandikaona dzasina kutaura nezvazvo. Saka akazotozvitaura ndatozvitakura ndopaakazotanga kutaura kuti ndozviripo. Abva atoshayika ipapo. Saka izvozvo nemwana? Ndine mwana. Ndakatomuendera kumaintenance futi last month. Nezuva akatofona tikatotaura nekuti aifanira kuunza mai mwana. Nekuti akanzi anofanira kumuunza
musi 29 ndikatomubvunza kuti ko mangwana kuti aziya akati handifunga kuti ndinovuya kuwedza ndina nguva yakuuya. Maintenance ichakabhadhara? Akatumira mari yacho yemaintenance. Akuziva pakaoma. Anozva kakareka kubhadhara maintenance anopinda mukati. Ikoko akatoti ndiuye kuko nekuti uko hakuna basa wavaenda ndokune basa nokuti ndaikwanisa kufa. Ndondo yaakataura. Zvakanaka, regai tiite warrant of arrest yacho. Tozoona kuti hakuna basa zvechokwadi here. Hatinge tichicommunicate. Regai mangwana kuswera mangwana ipapo pakapesvonda warrant of arrest rinoenda. Roughly, if we can do it Wednesday, Thursday ipapo. Tichine target yekuti tonzwa mhinduro by Friday towana mhinduro here. Regai aenderwa nemapurisa. Kana aramba achidaro then I think tinotenge kuadvise kuti todii. Well, ora ichi kudorere. Sonjara nono kuti ora ichi uri. Ndaro dzidzitsika. Onya ndero. Zvakanaka. Ezvomugara uku. Izvezvi ndakaenda kwanamama ndokandoka Glenview. Glenview. Ndaimbogara neHasi Uye anogara kupi mukomana? kuHeathcliff. It's okay, regai tiite process iyo. Tokutaura nemupanhare. Mapurisa anenge asvika papi. Ndakatenda.